Hey people, andivhare zvimauyu zvangu. Meso wangu akazvimba, kwawa musoro. Hi people, muri boere? Hey hey hey. Hey. Maso angu akazvimba nehope guys. Hope muri boere guys. Kati nhasi ndimboya ndakadii? Ndakambodai. Ndikufamba ndaka. Oh. Jake, keep alive. Sorry, I'm not supposed Ndana washuku nadai anokuweke anokuradza kuti apa ndamutengera raisi panotengeswa sadza zvaita merai 1 second guys ichandeipi yenyu kuvanhu kemhorei taura ndabvisa Hello. manje so iwe itati thank you palife ka iwe ndotora tai mhorosa please say guys muri boere people indana dayu mina oyekera chidhiringi chacho wasi ne pane chitakishopu chinotengesawo zvimakasikedi kumberi uko kwakavhurika uko. Hi guys, how are you? Ndati ndida kupesa kana party 5 enyaya dzeuyu. I actually learned something per 4 days dzandai attenda funeral yeimwe hama yangu so ndosaka ndasingaite mavideos but pandiri kuita izvi guys I'm gonna put a big disclaimer. I'm not saying do exactly zvaiitika, but it's something I was learning because 4 days uchiona mwanhu uchiona zvaiitika ipapo saka ndakamboti da kuita 5 maparts yombotara zvimwe zvinhu zvamunomboonawo imi ini ndichatanga ndini ndiri kungotaurawo basic handizopindi deep, hazvizoiti kupinda deep guys mwanyani zvogona handifaniri kunge ndichida but zvinhu zvakawanda zvandakadzidza pa4 days idzi ndanyora kuti judgment vanhu vanojaja vanasvitsa neklasi hachazoti ndanyora futi kuti chipa title but ndoda kungotaura kuti rega ndingoti zororai muri kugare vakoma vangu vatakandoviga zuro kupi kwarusape ndo zvandokwanisa kutaura hatakatosvika kuno muharare takazosvika kwava kuma-am ndo patakasvika because tanga singakwanisi kuti tinge tichivata ikoko kwatakaenda because 4 days is not a joke guys. Ndofunga makatoona ndakatopesera kuti amalive kare ndikapesera kupostawo tumaclip twangu kudhara because ndaimboda kutanga ndaita zvefamily but ndochiti pamajudgments pane zvinhu zvandakadzidza hei maudzi arikuinga ndotova nehope asi ndanyatsa kutombovata ndakavata mumota guys musi wandazovata washongotona wachoendevi hanzi chi saka waendevi saka unonditengevi saka wadzokerei wakudzingira chii unoshanda magazeri wacho nhema dzake right. So ndoda kutanga kutaura point yekutanga ini live yangu maybe changu tangu 30 minutes because data rangu ndofunga ndasarwa ne 10 GB so ndoda kuti ndite ndichiri save hawo
chekutanga chandautaura ndechekuti amanaka, let's say my families definitely panoitika vanhu vanenge vakaroorana. Ndakadzidza something kuti family yedu is obvious tozivana nditi. Then this family pamwe yamuri kunosangana nayo hamuzivani, haungazivi vana vatete vekumhuri ikoko, haungazoziviwo nasekuru vekumhuri uku. So zvinochizoitika pepe zvandakadzidza ndezvekuti masangana ka imi masangana pepe nekuti pamwe havakuzivi unogona kushetukwa nechikafu ndikuseka nhamo, but it's not funny. Zvimwe zvezvinhu zvandakaona shuwa unototanyangwa kudai because munhu anenge asingazivi kuti pamwe iwo unotomunin'ina wemunhu uyu. Ndozvezvimwezvi kutanyangiwa kuchinda unopuhwa vana kuti hama dzekudire murume yeexample iyoyo zvadero papai. Handisi kuti ndosandaisa big discount, handisi ndozvaiitika exactly kwandikauti zvinhu zvandaiobserva ndakangogarawo zvangu. Saka ndozvezvimwe izvi zvadero pamwe munhu akazozora pamwe unenge uchi uri hama yachoni pepe katreatment kanamboti chinjei, but katreatment kakati chinjei pepe manje zvinochizoitika ma-expectations because ma-characters enyu hamuzivane, hamuzivi kuti mese mune ma-personalities ari very strong here kana kuti kwete. Muri kusaizana muchisvika pepe, masaizana muchisvika pepe, iwe uri kutoona kuti ndofunga panapa ane voice ndimhomzi kana kuti baba avo. Kosa umwe kuti thingi ndofunga ndo ari kuita cool down vanhu vachivaita calm down. Kozita zvimwe zvezvinhu I didn't know kuti let's say pakange paitika zvinhu zvakada sezvo kunoitwa anonzi matare, I didn't know. So ndozvezvimwe zvinhu izvozvo zvokuti ndakadzidza musi iwoyo handiti ndakadzidza ndaisaziziva. Saka zviri zvimwe zvinhu zvakaita seizvozvo toinda pakuti munhu anenge angokuona but haazi kuti wafamba sei kubva kwawabva. Because of that pamwe because of ngokusaiza ungoti ungaita kana chipuni iwewe akuvhunza kana mubvunzo wekuti saka unoda kudzokera kumanodzokera nekwewe, pamwe anenge achitofinyamisa kana kufesi. Pamwe hatizivi kuti munhu womuraini here ari kuvhunza statement iri kana kuti chii. Apa hamusani maziva vana vedu vemuridzi nevashamwari pamwe nevanhu vemumakereke. Munhu odi otochikusaiza pepe kuti ngoti nhasi tinyazoita expression neuyu ndakanditi kumusha nemakuigirina ungabvatso vasuma kuti tsva ndakanda kuita expression moziva chiye chokudayoso chokuti uyo uri chikeyo uruti chii unodzokera nekumba koda kudzokera izvozvizvi haudzokeri handiti. So ubva wangonyarara zvako paye wanyararako pepe uchiona zvikuitika worova pasi. Panguva iyi obvious iwo une uchizoda kurespecta vanhu nenzvimbo yavo, modero motozoona hamana kana ndakambodya cabbage gore rino ndakadya cabbage zvimwe zvokuti yes. Saka ndozvezvimwe izvozvo futi obviously ndozvinoitika kana paitika situation. But ndoda kutaura nyaya yekuti judgmental yandaizoona manje ndofukara munhu azogara ozoona kuti pamwe apa ndakaita wrong judgment kuti azodzoka futi anyatsa kuchizotanga kutaura newe zvakanaka hazvichaiti wozwa kujaja kare. Waona manje apa remember pane imwe mhomzi ndisoti mhomzi iwe yaimbobhebhi, mhomzi iye yakanyatsa kunditsika 3 times mai mwana kunzi ga mhomzi munoziva mukutsika munhu here kwete danda ichinyatsa kunditi sorry chitoinda ichidzoka futi wilo guys. Apa tichandosa choti iyo ndofunga ndewekumaraina mheno kuzasi ikokoko akanyatsa kunditi ka 1 2 3 ga kwete achindirova guys. Vanhu vanga vakawanda obvious kuti mune makaikira nenhamba yedu yokuti pamwe magara makaita so magarira mune makaita paspace iyoyo zvesingaiti. Tozoinda panhau yekuti obvious vocal kuva vocal time ndakatozonotsa kuti obvious hakuna kunaka kwakanaka. Zvinhu zvandikadzidza izvi kuti dzimwe nguva unogona kunyara zvokwadika ugontobuda kune imwe nyika zvokwadi uchingoti ndakanyora kudai. So sometimes you have to be very vocal kana zvanyatsoona kuti panapa zvimwe izvi but not being dramatic. Asi ndakadzidza kuti zveshuwa drama rinogona kubuda panenge pashaika munhu
ndo paipai pamunozoona vanhu vachinzi mutumbi hauindi. Asi handisi kuti ndo zvakaitika kwedu, hazisi sitomboso at all. Ndiri kungotora example ndakuzvifunga kuti saka nhai imi paya panozonzi vabereki vemukadzi vati mutumbi hauindi ikoko, unoenda kumusha kwedu, chii chinenge chaitika? Kana kuti mumwe munhu unotora mutumbi onouramwira kune mumwe munhu, chii chinenge chaitika? I have no idea. Kwadada kwangu kusina drama, kwakusina chii, everything was smooth. But ndakangotanga ngofunga ndega kuti saka chinozonyanya kukonzeresa inhau yekuti vanhu vanonge vatanga kujaja here, inhau yekuti vamwe vanonge vari tufukawo here, inhau yekuti pamwe munhu anati ndiri klasi ndine yese here, kana kuti kudii. I have no idea. Ndozvezvimwe zvinhu izvo zvandakafunga manje, but unochungoona uri kuri, handiti. Ndobva ndadzidza kuti pazvinhu zvakaita sezvizvi, I think unity chinhu chakakosha. Ndofarira kwakaroorwa hangu vakoma vangu, ndakanotisa something chandasina kuonawo hanguwo kuti vane kaunity kangangori unique so kandakadiscover. Ndoka unity pane vandakaona ivavo vashoma handivazivi vese, but vanhu vandakaona vashoma ivavo vanga vane kaunity kamwe kangangori kaingova different kaunity kacho ikako zvokudero. Kwazoita manje vakusociety veve vanenge vafika sadza vekusociety manje vakandinakidza pakuti ndikati vakatiza nemaplate vakainda nendiro, nekuti kune mumwe munhu wangaisa information isii iyo. Moona manje madhirama acho anongoitika angori weird. Umwe anonge angouya ngoti ndiro dzodzo dzakawandisa, madziisire chii ipapo, indai nendiro dzenyu, indiro apa nendiro dzangu, munzwisisa. Munhu uyu wauya akatora kana kuti statement pamwe gurupu iri kana kuti 5 people vanga vakarepresenta vachimirira kune masociety kaya anonzi mabarrier society wati vanogona kutozoteerera pamwe munhu woti pamwe ndiye munhu pano pamusvika kuti ndo vanhu vanonyatsoziva, vanhu votora zvinhu voinda. But chinozoitika manje chandakadiswa ndechekuti information kana yakuzosvika kuvanhu manje, pamwe vabva kana kuti muHarare, kana kuti ngatiti 12 people vabva muHarare vozonzwa information yekunzi hapana pekupakurira, kana nekuda kwekuti chinhu chakati chainda. Shetka ndechekuti family imwe inogona kufunga kuti vati disrespecta kusvika level ipi, but I'm not saying ndizvo zvokutaura kwandiri kufungawo kuti I think ndozvezvimwe zvinhu zvokuti zvinokonzeresa ma-unnecessary dramas, amwe ekuti ivo vanhu kumusha vaziva society yavo kuti who is the ring leader. Kune maring leader kauko, ring leader anenge achiti akamona sadza so ring leader iyeye apedza oti kana akupakura sadza anenge akabata ndiroku ombotanga kutora statement 3 minutes apa unoita 3 minutes achototi ninge akazonyaya akazodii achitaura ipapo, ende anenge asingashodi pane personality dzakaderowo futi idzodzo idzo. Zvinhu muzo momuzivawo ka ndakanyatsofunga kuti momuza isi kuda kudzokera kuHarare, momuza vari kutoda kutombotonga guhwa ravo tiri pakati pekuti tipei ndiro tinde, ivo vanotombotanga kuti waita guhwa nani apa maindi vanhu vatosati vazivi kudani mheno ndivo mumasendiraini wekuzasi ukoko anenge oda kutotanga wadramatiki paye, akada mai mwana omboti vanhu vapera but they were very nice in terms of saving, but kungotaura kuti ndozvezvimwe zvinhu izvozvezvo information inozosvika zvisiri izvo, dissemination of information inozoita I think ndo inokonzeresa futi mamwe madhirama kana chii vanhu vakaungana parufu, because ini ndogona kutaurira dhai kuti nhaiwe dhaiwe unoziva here kuti momuziyai momuziyai ngeri papa venge totaura kuti handibudisi mari, ende yenge taura kuti munhu nemunhu ngazvionere pamari yake ega. Mukunzwisisa manje information yandiri kudza dhaika pamwe mai ndangowanzwawo statement. Because of that takutoita kameeting pamwe kedu kuti vataura kuti handisi kuda nemari yangu kana kuti hatibudisi mari yedu because of this and this. Saka kana kuti vanhu ngavatengewo chingwa ivavo iexample, handiti yandiri kutaura. Saka nekuda kwaizvozvo patova nezvipoka waona manje. Saka ndozvezvimwe zvezvo. Saka mina choni tatakanyira kuti chiko mumwe wachoni handichaziva ndina foni yachoni. Pane imwe mhani yakandinakidza, obvious being vocal ndo zvimwe zvinhu.
iyo nyaya yekuti kujaja vamwe vanhu futi panojajwa parufu hapasi pamuchato pega hatidi kunyeberana hapasimbori pauchato wega panojajwa vanhu. Koita nyaya yekuti kusatoshanda paekera ini nangu handiri kunyeberana ndakazvimiririra ka ndaikundikana kuti ndinge ndichiinda hangu kundomira pamapoto tachokwadi ndaitokundikana ndakazvimiririra noti kuti ndeisikadika kuti chii but unoona guys kune kumwe kwokuti unoona nditi waona kuti maybe kune vanhu vanoita ava ndo vanoita sikanonge cheipapoto dzevanhu unonga wakutozobata manje kuti ukaenda papoto pepeka waenda papoto peunzi mai munyu wakazoshota uya inahaina kukokobodo munyu wakashoka shuga yakashoka kanonzi torai zvimise pakati muona manje ndozvezvimwe zvinhu izvi so muupenyu unombodzidza zvakasiyana siyana zvimwe hangu handizodi kuita details asi chanokwasangotaura chekuti vedu hama dzedu dziri kuzhe kwenyika dziri muno muzimbabwe kana mune kumusha itaiwo muchiita sei muchiita kuti pange kune kadevelopment nekuti musi waunoinda zvokwadi ndakadza something unongotoiswa pawakasiya chinhu chako chawakapuwa pastendi pako ipapo. That's why I can say vari kuzhe nevani muzimbabwe dai ndandikatoroorwawo pamwe ndine musha wangu pamwe dai ndichotaura zvimwe zvinhu pamwe ndichomiramira kuti pangewo pari nane. That's all I can say because zvamunozoona paindaneti zhiya isi taipfuura isu tichifamba tichiinda kumamisha kweduku ende mota dzeekera dzinenge dzakawanda kadzenyaradzo dzirachipesana ka dzinopesana kwete zvekusega unochionapo pamusha pane mwenyaradzo apa musha pane wenyaradzo munhu unongondoiswa pamusha wake wakazvikowera iwoyo. Saka kana moenda auti uchidya mazvikendi keke zvokwada ndikura nhema chikendi keke ndo chauchaenda nacho chichikuperekedza nekuti kana wakasiya waisa danda vanhu vachaenda padanda rako ndo musha wake iwoyu danda iri ona manje dzimwe dzandaitoona dzaiva dzakatodonhera mukati mamwe vaikira ainguva like road uchitofamba uchiinda kudai. So ndozvezvimwe zvinhu izvozvo zvandaidiscover kuti ende vanhu vanongokudza kuti iwowo kana wangoenda kuzhe kwenyika usingaekere ende manje pane chimwe chinhu chandakatozodzidza zvokuti waitumira cooking oil ka uchikona kuzovaka kumusha kwako I think panguva iyoyo zvezina kana dhiri because vanhu vanenge vakutaura zvavanoda chero kwavasina kuswera vanenge vakungotaura maona manje. So ndozvezvimwe zvinhu izvozvo ende futi dzimwe nguva futi unozoona kuti unogona kurongerwa even usipo. Chimwe chinhu chandakadzidza icho kuti pane mumwe munhu unogona kurongerwa kunzi ninge achaita zvakati but iwo haupo uchirongerwa zvinhu izvozvo pamwe wazosvika panzvimbo pepe I think ndozvezvimwe zvinhu izvozvo ka zvekuti unenge wota sei une uchidzidza kuti warongerwa chakati kana kuti warongerwa kunzi ita so zvimwe zvinhu I think vanhu vanenge vasisa sei vachizoita ndo pepe uzoona kuti pafunction munhu anenge akutsamwa kuti iwo wandirongera kuti ita so wanzwa ndanichida here kuti izvo but panguva iyo usingachakwanisa kuita sei kuti utaure zvewo zvakudependa but at the end of the day ndo pepe unozoti kana munhu ari dramatic avo vanhu vanototanga kuti vanoizwa vachitanga kuita performance dzavo ipapo. So ndo mamwe I think nomamwe points chim andakadiscover yeah I think that's basically it about it. Nyashaita uchiedha vanhu ndimbonzwa hangu dzimwewo nyaya dzatisingazive vamwewo I heard kuti vamwe vanotoramba kutoti mwana aradzikwe because vanenge vachiti mwana wedanga asina kuwanikwa woramba paya munhu wota vhiki uri mukati mekupala uko ndozvezvimwe izvozvo zvandingata zvimwe hangu handisi mamwe mapoints andakadzidza ndiri kumbota ndichisefa ndichida kuona kuti ndinomabudisa sei mapoints aya waona manje unosefa zvimwe zvachona uzoti too deep ka waita zvekupina isa mucomment section not kupina nyasha zvondototsva zvenai jesu ndiri kuita ndakavhara mahwindo ndiri pano kutaura kuti ndiyekere. Oh my god pane imwe point yandandasiya guys nyaya yekuti iwe unenge une muchovha wako unogona kunge iri mota inogona kunge iri rori inogona kunge iri kombi. I learned ini ndakazvimiririra ini personal ndakadza kuti panoitwa mafunction
make sure handimbouyi ndichiita zvekudzidzisa vanhu kuudza vanhu handiti izvozvo, but ini ndaona ka ndobva ndaidza zvimwe zvinhu zvandasingazivi. Make sure kuti kana muchiinda kana kuri kure vedu vetauranai panyaya dzepeturu, number 1. Number 2, ndakadzidza futi kuti vamwe vanhu pamwe vanenge vanemika vane vasingatozivi kuti kuva nemota it doesn't mean kuti you are rich. Unogona kuva nemota asi uine $50 muwallet yakamirira mwedzi wose unotevera. Vanhu pamwe havazozvihwisisi. Kana kutoshaya $20 unogona usina. But manje because people vanoona mota they see a rich person. Mawana manje. So zvekuti iwe ukazoenda pafunction usina kana kuti 5 kgs yerice. Zvichakanisa kuti vanhu vachati uri kudada. Hausi kuda kuti sei kucontribute towards this. Kana kuti hausi kuda kubatsira vamwe. Uye panotanga kunzi vanhu ngavainde kwakati iwe katina nafiwo. Handisi kuti ndo zvakaitika example. Ende ndikutoudza vamwe vanhuwo vane michovha yavo kuti vedu I think ka vanhu tofanira kuonesana kuti aiwa kuva nemota kure kuti une mari guys. Kuva nemota inongowo necessity yakangozviwanzira kuti uite mukati meupenyu hwako. Inotova nestress because at the end of the day ipapapa unenge wabudisa kana $100 something yekuti ugase kudzoka. Izvo sandi munoona ndiri pano kwataka takaenda kwakune rodhenge yakashita zingamboiti chunhu chandakatenga inini this month hachina kana 1 month old. Ndakatochitengerwa actually nababa chinhu ichocho chekumberi chinonzi chichize choita $25 chinhu chaditi pakudzoka. Hanaoziva kuti pamwe kuti magirigiri zhira dzeugredwa ka hanaoziva kuti magirigiri aya achataura kuti chinhu ichocho achita sei chidambuke. Changodambuka kuti uri kuita mafufu chinhu ichocho asi inini manje ine yawa expense yangu uku havazvizivi kuti expense uchapinda expense zvekuti mavhiri achaiswa pressure havazvizivi, havana basa nazvo. I'm not saying kuti havana kudzidza kuti but I think ndozvezvimwe zvinhu zvokuti kana vanhu tikasangana nehama ka vanhu havazvihwisisi kuti mota inotovawo mutoro. Uona manje ende vanhu vanenge vakatokutarisa zveshuwa kutoti anofanira kubudisa something. Zviri safe sister Florence chimbotaurai. Yes, chero uribo. Ndiribo kuri sei? Kuribo. Ndaseka hangu zvikendi keke kuti tisangodya zvikendi keke tisinga. Ndizvozvo. Tisingavaki kumusha. Ndorevesa inini handiri kuno kuZimbabwe here vesikana. Taura hako. Ndanchida kungoedha nyaya yekuti dzimwe mhuri dzinoti munhu avigwe senge kwedu kumasvingo chero kuti kana munhu asina kuroorwa ka kuviga kwacho kunoti netsei. Yes, very true. Hamurevi nhema tuwa. Ene munhu unoita 5-6 days asoda kuenda. Mirai 1 second. Asoda kuenda. Unoende? Alright. Nandiku Washington ndamuhijack achibva kwanga achibva kuti auye pano. Taurei. Ndachiti kwedu kumasvingo munhu unoita 5 days arimo mumochari umu vanhu asingava achiti ngatanga aroora. Ishuwa ende hamurevi nhema macases mangani nhai amunohwa kuchinzi hatitambotangi tisatenda kure ngatitange tataura munhu woti mama sei ende hakura nhema hatizokwanisa ndikuzonyatsa dzimwe boys dzanyanya kuita too close to home asi tinotoziva macases atotoziva kuti yakanzi nyange mukataura chitendero chakati inotsika ngaiti yakati dhimana kumusoro nekumusoro ikanzi nyange mukasitepi iwe hunei macases acho akawanda taura hako ikatobvisiwa because vanhu vangoramwirani unonoitei vatomboti hama dzose dzemukadzi dzaramba kuti hatidi kuinda nyange vanhu vakati utsinye uchiichi but inenge iri pamwe culture yevanhu ivavo inenge ende for sure unenge uri mutemo wavo ende manje vanhu kumasvingo vari strict veduwe munhu vanhu vasadivi kuda kutobvunza kutoti koma masikadhi masupa azodii paya apa chitunhu achiri mumochari
Avatomboreshi, avareshi izvozvo, avareshi. But manje pane vamwe vaya vanozoti kunge vane dzvene amongst the family members, vanhu vakati vakabatana sezhizhga. Kozoita umwe anenge achipuka onzi he muda kuonerekwa hazvina basa chichi varipo kumafamily kuti havashayikwe zvemhuri, hamushayikwe vanozviita vana tista kanaka. But isusu kwedu kwatakaenda this time haiwawo hatitori boy isusu taitota ene ndofarira teamwork yatakaita because chandinoziva ndechekuti whatever zvavaitaura isitangoti boy vakangoda kungotinetsa taiita kameeting kedu tobudisa tobatanidza torova pasi tikati hatidi madhirama esu ngatirove pasi guys. Makatoita zvakanaka. I think ndozvo zvimwe zvinhu zvekuti but like I said zvodependa nemavanhu, zvodependa nemafamilies, zvochidependa neculture kuti culture chaiyo culture because isusu like let's say my sister akakura ari kuRoma asi akazororwa nemunhu wechitendero cheZion. Hapana mhuri yekwenyu painozomboenda inomiramira, tinongosiya vachiita zvinhu zvavo kusvika vapedza, vakati uzotapedza isi totokwira bhazi toenda. That's it. That's it. Taura. Zvekuroora guva ina ndiri kunyebera ndoziva 2 cases. 2. Munhu akanyatsa kuroora guva zviri smart. Ende munhu achikuti pamwe ina handina saka muda kunditesei. Munhu anenge asina aswedu. Hamuna here maexample amunoziva imi? Hamuna? Akawandisa. Ndinai one example tinzwe chii chakaitika. Ndina i-close relative yangu. Akanga nemukadzi wake wekumasvingo kwedu uko kwatinobva kwaguta. Then ndobva mukadzi uya afa, anga asina kana kumbobvisa kana chinhu kana tsvakirai kuno kana chii. Mukadzi ndobva arwara, ndobva afa. Ndobva anoudza vabereki vemukadzi kuti mukadzi afa chichi vanhu veukama vaenda. Vabereki vemukadzi vakati isusu kana pasina kana kumbobviswa kana chinhu hatisi kuita sei, hatisi kuzoviga munhu. Ndofunga mukadzi iye akaita dzinenge 2 weeks angori kumochari, vanhu achingonetsana chete kusvika vatazonotora mapurisa. Munhu akazoita zvokuvigwa, vanhu vakazoita zvokunzi vanhu uyai kurufu kwehama yenyu nemapurisa. Shamwari, vanhu varamba kuti hativige pasina mari. But still vakazovigiswa nemapurisa zvavo, but nyaya yacho nanhasi inongonetsa haipere. Hamurevi nhema. Pane point yandandatofunga nawo ndikutoikamwa kuti yange iri yechii, but it's vital. Yes, tobva taenda nyaya inini personally ndakazvimirira mheno. Ndakambonzwa brother yangu achiti akandijoinisa pafuneral policy. Handina. Ende ndinogara ndichiverengera kuti ndida kunojoina funeral policy. Zvinhu zhazhiya ndakaona hangu kuti zvinhu zvakanakisa. Zvakanakisa chero. Hatina kana kutambura isu, kana kutambura zvakangonzi mukwasha angotaura kuti inini munhu kene ndakajoina funeral policy yangu yekera but tikabvisa bhazi pazuva akanetsanetsa zvinhu vaita zvinhu zvavo. Ini chanongosana chekuti taingomirira kunzi vanzi vachauya pano, vanhu vaikwa kutondotora munhu, but ene ndoda kutaura kuti kune vanhu vachazoshayikirwa nehama dzavo kana uri muZimbabwe. Zvokumirira kunzi ndinopuwa phone call ichauya tiri kumba kunzi mutumbi uye, havauyi. Ndoshuwa havauyi nekuti kwakazara pressure iriko yekucollecta mabody guys, it's not even a joke. Kuti postmortem yachonika kuri kune pressure futi, kunotori nepressure iko. Saka unotomukira wainta kune mafamily hope wapedza kudara maenda kwenigriniko kune pressure futi 2 days zvese zvanga zvepressure. Makamirira body, wakamirira munhu wakatoita 2 days ungoripo ende uchiudza kuti hakuna mota.
Maiwe. Iya, pakaipa. Yaungotaura yemafuneral policy yakanaka weduwe. Funeral policy yakanakisa senge isu tiri kuno kunze uku. Munhu ungogara wakagadzirira zvese. Haiwa kugadzira ndichatendo because ndakaona ngwangu zvavo zvanga zviri very smooth. Pane umwe kuzonzi kana adero manje zvozodii. It was very easy. But chichemo changu kune mapolisi waya vanhu vemapalapala please speed vanhu vanomanya vaya. Munhu aita ngari kudhiraivha ndege unozvaka vanhu vaifanira kutungamira kumberi kuti vamuratidze ka munhu anga pasika unoendepi kaifamba uzoti I think panapa zvadangerous wasvika pepe aizondinakidza manje arova pasi but I think aida kuzama kucommunicata nevanhu kuti muri kunonoka but hakwasi kucommunicata nemine muromo kuti muri kunonoka time but then the day akacha 3 times mupesi airova pasi zvokuti iwo tomboti uchiri kana kuti kutauni uko kumarket square mota inenge yapfuura kuZBC was aifamba aifamba sikadi kunyepera aifamba zvokuti we had to complain tose vanhu vakakomplaina vakati aiwa isusu tikuda kuti usvike nemunhu ka kwete kuti iwewo wacho uinde nemunhu wacho hatidi kuti udero waona manje takazama kumutevera ka aitowedzera speed times 7 ndizoti waifambira mu200 and mota dzavo ihuru hadzioneka na pothole but ontakazenge takutonzwisana naye angato nice anga asingachaiti zvespeed idzodzo ndozvezvimwe zvinhu zvokuti mamanyiro avo hawo ini ndakamakoniwa vanobhururuka vanomhanya havamanyi vanobhururuka kubhururuka akamazonozuro ipapo but anyway funeral policy iyoyo zvayo ndo zvandakaona hangu maadvantages akawanda nemafuneral policy pamwe ndogara ndichiverengera ndofanira kujoina inini personally you never know enanojoina shuwa shero you never know taurako nokuti zvoita kuti I think zvinhu zviindikeni zve zviri easy hamuna timbonzwa uyu hanzi nauyu wedu kumhuri mutemo wedu ndewekuti anoda kuroora asi washaudonda wodonda ndipe bheke mirai taurai chimbotaurai henyu nyaya mamuchitaura kwechimbondipa imwe example redhirama da kunzwa ndichipa uyu wada mamwe acho handichambomazive chero mamwe aitika tiri vadiki isu taingozoita kunzwawo saka unozonyeba ukataurira vanhu zvisiri zvawakanzwa uri mudiki ita bhabai ichazogeza uchagoni kutaura uri bo hanzi yes ndiri right bye kuda kuindana wazvi matimboverenga hanzi nauyuyu nyasha itauchisa linki kwanzi nauyu chii kwedu kumhuri mutemo wedu ndewekuti anoda kuroorwa ngaaudze mumwe wake achiri mupenyu ukarega tinoviga hapana ane nguva yekuswera kumariro asingadzokere kubasa we can't fight battles devanhu vakagara vose but vasingataurirane zvokuroora kwedu hakuna kuroora guva put your house in order when you still alive ndevamwewo which is good because makaucha anosiyana makaucha anosiyana kumasvingo unoriroora guva hatisi kunyepa zvedu hatisi kumasvingo unoriroora guva pana akazombotiretena akati ndinoda kumhangarira kuna chief ngoda kundijairira panapa wacho ngaauye tobva tamufainamana madhirama akawanda vedu hatidi kunyeberana madhirama ndo akawanda
uya neimwe yandakanzwa nekazini yangu futi nezuro ndichazoitaura mangwana but ndemwe munhu anogara kuzasu yemunhu akanoramirwa kunzi torai munhu wenyu 5 days talking about this yemafunerals nhasi day 1 ikakwasira 4 days dame yasoibata dzidza zvimwe zvinhu because ma1 taurako asi please kana muri kunze kana kuri kubatsira vabereki batsiraiwo vanhu vanototaurai vanhu vanotaura havaregere because paunobva musi waunofa ndo panoonekwa kuti wanga waita nezvei wachizoseka futi ende usafunga kuti munhu anenge achichema munhu wese ari kuchema vamwe vanenge vachiseka isai vaona vani vamwe musoroko vamwe vanenge vari bhizi kutora mafoto achitotrenda hama yedu ndaitora zvangu hama yangu ndaitora hangu bhokisi rake but vazhinji ndainyatsotoona kuti munhu vamwe vari kuridza miro totopinda mukati mekera asi mumwe munhu usingatoziva utobhizi kutotaura nyaya yacho nyaya kuti wainyaya ani wachitosekwa notiraona kusiyana kwazvinhu ainda pakaipa iri bho nyasha ndamboisa mumwe timbonzwawo Alright, iri bho chero chirega ndishande lunch yapera. Alright, thanks. Okay. Nyasha dzoka toni. Hi. Ndotombofunga kuti what else? Oh my God. Saka tatiitaura nyaya yekuti igadzokera panyaya dzemota. Guys, it's a big disclaimer. I am not saying kuti if you've got a car, unofana kuzvifila, unofana kuzvinzwa pavanhu. It's not like that. It's good, obviously, kuti vanhu vangokufungira kuti haiwa uyu akanadhira unodhira. But then at the end of the day, vanhu vedu even kana usinawo mota, imbofungawo kuti munhu iyeyo paachafamba nemota yake achada kubhadhira matogeti, achada kudzoka. Achada kuisa mapressure mumavhiri. Kuda pane chimwe chinhu chisimbi chakadonha, unofana kuchitenga. Handiti? Ilosi yemunhu iyeye pane losi yemumwe munhu but vanhu vanga vachiexpecta kuti ma-expectations anenge atori mahombe ekuti you have to maona manje compulsory if you don't go manje iwe unenge wakufunga wega kuti ndikasaenda I think hazvipe picture yakanaka number 2 vanhu vachafunga kuti uri kuda kwakuonererwa keke kasipo yet pamwe unenge utofunga kuti ndofunga hiti kuti isvike kwakati iexample kana kuti pane vhiri roda kutotengwa rinyowani asi iri haripo but manje pamwe vanonge vachiona vanofunga kuti mavhiri ese bho ona manje ndosaka ndaisa big disclaimer futi yekuti I'm not saying kuti unofanira kuzvifira kana kuti unofanira kutinge zvinonzi chinhu chinoshamisira kuita mota hachisi chinhu chinoshamisira but having a car inotovawo burden pachezvayo. So I think inofunga vamwe vanhu tofanira kumbokonzidhawo ipapo asi kana panonzi mota iyo inoenda ningi iyo inoenda ningi iyoyo pamwe hautoziva kuti haifanira kutokera vanhu 4 inofanira kutokera vanhu 2 hautozivawo panguva iyoyo maona manje ende kana yafa unozvionera inonzi indodha yazibonhera ndozvezvimwe zvinhu izvozvo and because I remember pane imwe mota yandaitoona munhu aitambudzika guys nemota yake iyoyo achoti ish mota yangu ma1 mota yangu yaita so but then because pamwe vanhu vanenge vasina zvihwisisika vaingoti zvese bho zvese correct and then I think in life vanhu vanenge vachidero futi vachikomberana kuti hadi kuti pamwe vanhu vapinde mukati mechimota chake chakashata futi chakadasi handiti mota yakanzi yagara pasi haichafambi yafati zvekutoti haichagadzisiki. They are the same people vanogona kufuma chikuseka kuti aionererwa kane mota yake aita sei iexample yandikupa. I'm not saying ndo zviri kuitika but mapoints andingotongofungawo iwayo kuti same people ivaunza iwa tangofanana iyo tangofanana nenge yazara nyasha ita uchidzoka shamwani kana pasina ariko kuseri ita uchidzoka nyasha ndione kuti boys riri kuita steike waona manje. I think Nyasha, by the way, Nyasha is no longer in Thailand, guys. Nyasha aku Namibia.
So ari kuNamibia ane sister yake. Guys, chazomboudza sister yani yamabve panapa timboita chit chat namabve. Munzwise relationship yangu iripo pakati pangu naNyasha naMabve tiri 3. Vamwe vachati vaise because havaite zveinternet. Waona manje. Saka Nyasha I think ari kumbotovarairwa nesister yake because ari kumba kwesister yake. Ndokwaari right now. So panachana vangu vachitaura nyaya dzisingatombe. Mina 1 second guys ndichamboita kakufreeza ndimutsvage adzoke pabox andidonhedze. Chione. Atovarairwa. Meuti waendepi? Sure. Wabva ngandifonere Mavhe. Alright. Anga atovarairwa zvake musikana wacho vasikana. Yo, Nyasha. Nyasha. Nyasha dzoka palive. Ndiri palive. Wait. Uri kuti uchivarairwa ka? Ibvisa uchikomenti wakapina. Network yacho yadonha. Network ndiri kudonha. Akusina munhu handiti ndidonhe zvangu. Hakusisina munhu. Kontinya mangwana, maybe mangwana chinganiko. Ina chatomboziva kuti nhasi chinganhaita i. Mangwana Friday. Mangwana Friday, maybe mangwana Friday ndichazama. Alright, mangwana ndozama kuma 4 ikoko. Iripo, thanks ndakudoti. Alright, iripo. Alright, sharp.